Saka ndikuda kuti ubva ndagara ndangovaudza vanhu vacho panapa kutika tiri mukadoma kubhekidheo bhashi mukumuziva here cheinzi cheki paipa mundara mune mujiriri paipa ticheka marukazi saka mundara akalavzika vane varipo mukadoma roti trip panapa saka mouya tifara tisi kudaona nemasoro nemaseji kana mamunying muchiita macrying uyai tifare nemundara muzibata mana uyai nemabhodhi enyu panapa mundara indi kuuya panapa muipe somuinasawira todhakwa inonzi chipapa iyoyo musaregere mundara mubatikeinasawira wangu titori kweza ndinobva ndanzwa karejuvenation kangodaro ndonzwa kakuita sophisticated kakuita kakumpanywezo mumavhenzi rope amana muuye mukadoma imimi saturday handii saturday yatikubata iwe this saturday ndikuone ikoko ndara muimbe inasawira panapa